Pane mashoko anachilonjwa naNelson Chamisa, vanhu havanyatsi kubuda vakati apa Nelson Chamisa ari kuzama kurevei. Vanhu vakadraw conclusion vakati aiwa, patiri kuona kuti munyika yeZimbabwe ike zvino people, they are now mobilizing. Muchiona ZANU PF vatanga kurwa macampaign vaya, vakadraw conclusion vakati Nelson Chamisa achizovhura political party yake, Nelson Chamisa achizoofficializa political party yake. Ndisandambira mashoko anobuda takuona Nelson Chamisa, anobva subscribe or like, turn on the bell icon. Tipinda paendo pake anouya achikanda mashoko ayo ashoka masocieties and macommunities. Anonyora achiti, "The time is fast approaching. When the day comes, will you be there? Get ready." Ndo mashoko anotaurwa naNelson Chamisa achiti aiwa, get ready. Panapa we don't know the name yethe political party anoda kulauncha kana mastructures ayo kana zvichinge zvakamira sei, but autaura mashoko ekuti when the day comes, will you be there? Get ready. So amoziva kuti aiwa, maallies kana kuti vamwe vazhinji vakabuda muna Nelson Chamisa vachienda kuvatengesi. Panapa ari kuza vakasara achivabvunza achiti kana nguva yacho ichinge yasvika, aiwa, are you going to be there? Kana uchinge uripo, aiwa, chiramba uri ready. Tichiona kuti aiwa, is hinting to open a new political movement yatoziva kuti ichange ine mutsindo inoda kuti vanhu vese vakamirira Nelson Chamisa. All of people, vanhu vese vakangogara vakabata maoko izvi Nelson Chamisa pasina political party, but they are waiting kuti pachangoti adonhedza political party yake, aya votomhanya votonojoina, vototanga kutonosona maregalia nekutopfeka accordingly. Tiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro mashoko anodonhedzwa aitwa naNelson Chamisa? Pinda comment section yedu, musanganwa subscribe or like, turn on the bell icon.